August yaita zuva rakanaka tasangana neHarare province vaprofita ini ndine comrade Tsungai Makumbe, National PC ZANU-PF Youth League. Tinoda kupa kutenda nekufara kukuru nekuungana vaprofita vedu veJohani Masowe echishanu Harare province. Vaprofita vari pano sezvamangoona chaunga chese chakazara pano vanosvika ku 300. Tiri pagwanzura pasangano pababa vedu mukuru wedu baba Amozi. Uchiona takaungana kudai nouwandu hwatinahwo, imba yemweya, imba yevaprofita vanotungamira masangano munyika ino yeZimbabwe. Saka tinoda kutenda mukuru wedu ari parutivi pangu baba Amozi vaunganidza vaprofita vese. Baba Amozi ndiye mutungamiriri wevaprofita vese vari pano. Pa10 province dzese dzeZimbabwe tine vaprofita province yega yega. Vaprofita vedu vari kumaprovince vandosvika kuma 200 each province. Saka iyi Harare province chete yaungana zuva ranhasi. Chairman wedu vari baba Owen ndiye chairman wedu weHarare province pavaprofita. Tasangana neleadership kubva kuna baba Amozi mutungamiri wavo wose, national executive neprovincial members acho ese. Baba Johani wakauya nerudo uchiti vasingakwasani ngavakwasane, vakadzvondorana mumasangano ngavaenzane. Saka vakomana vese vari pano, madzibaba vese vari pano vaprofiti. Saka pakati pebasa iri kuti riendeke chero kumusha chaiko kuna sabhuku hazvirevo kuti ndiye munhu anoziva stereki, ane pfungwa dzinoshanda stereki. Zvinongobatsiridza kuti dunhu rive nezita rinomiririra. Saka vatungamiri vari pamberi penyaya pana baba Owen ndiye chairman weprovince ino yeHarare nevateedzeri vavo vanosanganisira baba Ainost nababa Blessed nababa Witness nababa Otto nababa Darlington nababa Dash. Tanga tichikurukura kuti nyika yedu inoenda sei mberi, president vedu vanohwina sei 2023. Tine vaprofiti vakawandisa vari panapa vanosvika 300 vatasangana navo nhasi. Tichikurukura maprofiti vese ava vari vanhu vari kusapota president vedu vaMnangagwa. Saka tine maprovince tozoita national. Saka toda kutenda kukuru iJohani Masowe ngochena cheche yepanze haizari. Saka tanga tichivaka nyika yedu murudo rwaMwari nevanhu vanotungamira vanhu vakawandisa vari vanhu vanovimba napresident vaMnangagwa sevanhu vakadzidziswa tsika yakanaka nababa Johani kuti vanomira nehurumende yavo inenge ichitonga nebato reZANU-PF rakaprofitwa nemweya mutsvene richinzi richatonga nyika ino. Chiungano chatanga tinacho pano musoro sevatungamiri vane masangano avo emuno muHarare province. Tina chairman wedu baba Owen Velvet vatitungamirira pabasa rese ranga riri pano. Saka toda kutenda kukuru iJohani Masowe ngochena cheche yepanze haizari. Tiri muchisungo chimwe chete chokusunganidza vari kutungamirira masangano nokubatanidza hama neshamwari dziri kutevera vatungamiri vatinavo pano. Tinoda kutenda rudo rwababa Amozi rwatungamira masangano ese amuri kuona mukatarisa vanhu vari pano. Tine zviso zvine uwandu muudzamu hwevatungamiri vatinavo pano. Masangano ari kurepresenta Zimbabwe kureva kuti muHarare province yamuri kuona ine vanhu vakaungana vari pano vatungamiri veHarare vatinavo pano. Toda chete kungotenda chete kuvatungamiri vedu baba Amozi vatipa urongo uyo kuti tionane musoro nemusoro tichiisirana nyaya yedu pamwe chete tichionerana kuti chitendero chedu ichi chinonamatika sei. Yezvi tinoziva kuti kune vamwe vanenge vakuti mashongero kunamata chipostori hachisi chibaransi, ndo moto yatiri kufamba nayo. Saka ndiri kutenda nevaprofiti vedu vatinavo pano tarangana chimwe chete, hatisi kuda kurwa, tiri kuda rudo pakati pemanamatiro edu. Tinoda kuti sangano redu ratakasunwa nababa Johani rienderere mberi nevana vedu vari kuteera kumashure vagofa vachinamata chitendero ichi. Jenge
Yeah.